vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages like I promised you in the previous episode. Apa ndichange ndichizotanga neimwe message iyo yakabva paemail yandakatumidzirwa ndikaposta kuAfrican Confessions. Zvakangoma hazvo veduwe. So message yacho yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini nyaya yangu yakamira sekudai so. Apo pandainge ndichiri mudzimai wechidiki, apo murume wangu paainge abva mukushaika, ndainge ndichiri pakutochema murume wangu. Saka zvakazoitika ndezvekuti munyika medu muchechi iyo yandainge ndichinamata panguva yacho iyoyo pakabva pazouya umwe pastor uyu ainge ari a charismatic pastor, ainge aine sangano rake guru kuAmerica. Saka pavakauya kunyika kwedu vakabva vazoita imwe crusade iyo yainge ichinzi the big awakening. Saka yainge iri crusade hombe yainge ichisanganisa madenomination akasiyana siyana. Zvinhu izvi pazvakaitika kwainge kuri kuma early 2000s ndipo pakaitika crusade iyoyo. Saka crusade iyi yakati yaitika, then ndakabva ndazoaprochewa neumwe murume uyu ainge ari wechidiki, ende panguva yacho iyoyo ainge asati atombova pastor. Saka murume uyu akabva andiudza kuti during the crusade, mucrusade imomo mainge makazara mascouts. Hanzi mascouts awa ainge akabva kuAmerica, vainge vachitsvaka varume muAfrica, varume vekuti vanokwanisa kuzova mafundisi vane simba nerimweni ramazuva. Saka iye akabva ati mascouts aya vainge vakamuapproacha ndokubva vazotaura naye, vakabva vati vainge vaona kuti mune ramangwana rake anokwanisa kuzotova mufundisi ane simba guru. Asi dambudziko rainge riripo nderekuti iye nguva yacho ainge asati awana. Saka ivo vainge vakamuti kuti akwanise kuzowana sponsorship iyoyo yekuti akwanise kuzoenda kuAmerica, painge pachitodiwa kuti ange achizova nepartner kuti akwanise kuzoenda kuBible school kuAmerica ikoko. Nekuda kwekuti sponsorship iyi yainge isingori sponsorship yekuti unongoipiwa pachena, yainge itori nema terms and conditions. Saka ma terms and conditions ainge akanyanyisa kukosha pacontract iyi ndeyekuti aifanira kuti ange achizowana epartner. Saka akati achindiudza kuti ainge achida epartner, ndikabva ndati zvino zvauri kuti uri kuda epartner, inini handisisina kana munin'ina wandingati ndikakupa, nekuti panguva yacho iyoyo masista angu ose vainge varoorwa. Ende mwana wangu uyo musikana ndakabva ndati tarirawo kuti mwana wangu musikana achiri mwana mudiki. Panguva yacho iyoyo mwana wangu musikana ainge ava ne 8 years. Saka ndikabva ndati handizivi kuti zvino ndingakubatsira sei. Then murume uyu akabva ati kwandiri iye ainge akapiwa a mission by God, ende Mwari vainge vakatozvizivisa kwaari, ende iye ainge akapiwa mission yekuti yainge yakakurisisa kumudarika zvekare, yainge yakakura kudarika pastor vedu avo vainge vachitungamirira church iyo, kuchurch uku kwandainge ndichinamata at that time. Saka iye akabva ati ainge ava kusakwanisa zvekare, Mwari vainge vava kusamutendedza kuti ange achingoramba achingonamata ari pasi pavo pastor ivavo, nekuti ainge achida kuti ange achitawo zvake, aida kutangawo ministry yake. Saka ipapo panguva apo patainge tiine big awakening crusade yacho iyoyo, inini ndini ndainge ndiri pakati pevamwe avo vainge vachilida present worship, ende ndainge ndiri munhu wekuti ndairidza instrument iya yainzi tamborini. Ende even right now muchechi medu ndinowanzo kuifarira stereki kuiridza tamborini iyi. Asi zvava kuitika ndezvekuti pari zvino muchechi mazara maequipment anoshanda nemagetsi, saka vanhu havachanyanya kushandisa mainstruments ekudhara, but tamborini ndinoifarira. But kumashure uko pakwainge kusati kwava nemishini yose iyi yava kushandiswa nevanhu as ma-instruments panguva yepresent worship, vanhu vaiwanzo kungoridza matamborini avo, ende ndiyo yainge iri a very special equipment as part of the present worship. Saka iye akabva azoti kwandiri ainge akafadzwa nemalidhiro awo andainge ndakaita vanhu
ndichiva leader praise and worship, vanhu vachinamata with the way that I was leading the praise and worship. Ainge achida kuti ndinge ndichizova part of his team. Saka ndakabva ndaona kuti zvainge zvakanaka ende ndikabva ndazoti it is fine. Saka panguva yacho iyoyo ainge asati andibudira pachena kuti chokwadi chake chaainge akaudzwa ndechekuti ivo vanhu ava vekuAmerica vainge vakamuudza kuti iye kuti akwanise kupinda muprogiramu iyoyo aifanira kuti ange achizoroora mukadzi, but mukadzi uyu waainge achifanira kuti ange achizoroora aifanira kuzoroora mukadzi anenge ari mukurusa kwaari. Right now mukomanashi inini ndiri mudzimai ane makore 68 ekuberekwa, iye murume wangu uyu ane makore 59 ekuberekwa, saka we are years apart. Saka inini handina kana kumbogara ndasuspekta kuti murume uyu ndozva ainge andifungira kuti ainge achida kundishandisa inini kuti akwanise kuzowana sponsorship yake sezva ainge akaudzwa nevarume vemuclub make imomo. Ende panguva yacho iyoyo ndainge ndakasarudzwa because ndainge ndiri mukadzi ainge achiri pakuchema murume wake, saka painge paine a spiritual connection yavainge vachida kwandiri, and I was the important piece to the puzzle kuti iye ange achikwanisa kuzopindawo muclub imomo. Murume wangu ainge akafa 3 months crusade iyi isati yaitika, saka vainge vakatonditageta vanhu ava ende vaida kuzondishandisa inini for marituals avo iwawo kuti vakwanise kuzodana madhimoni anobva kugehena ende vachidana mamwe mweya isina kunaka vachishandisa muviri wangu, sezvo ndainge ndiri munhu ainge achiri pakuchema. Ende zvinhu izvi pazvainge zvisati zvaitika zvekujoiniswa muclub imomo, murume uyu akabva azoti kwandiri aida kufamba achiita macrusades kuitira kuti kereke yake yaainge atanga inge ichizokura, ndokubva azonditi aikwanisa kundipa mari pamwedzi, mari yainge yakawanda. Then nezvose izvo zvainge zvakaitika kuti munhu ainge achindiriritira ainge asisipo apa vana manje ndichitanga kufunga kuti zvino vana ndichavachengeta nei. Ndakabva ndazongoaccepta ndokubva ndatanga kumushandira murume uyu. Ndakati ndichimushandira mukomanashi takabva tazoenda kune imwe crusade ende murume uyu ndaitomuona kutoti munhu uyu anoshandiswa ane the power of God iri mairi, because aiwanzokuti kana akangobata musoro wemunhu, munhu uya aibva atotanga kutomanifesta achitotaura zvose zvakashata, madhimoni achitomanifesta. Ende taitoti tikapinda mumavillages vamwe vanhu vaitotanga kutogwesha pasi vachiita sekunge inyoka, ende nyoka dziya dzaibva dzaizototanga kutotaura through vanhu vaya dzichiti idzo nyoka idzi ndo dzainge dzichipozesa vanhu avo vainge vachinamatirwa neuyo akazova murume wangu. Saka pane pamwe patakazomboenda kune imwe village, takati taenda kuvillage kuya ndokubva taita crusade yedu. Then taita crusade kudaro zvataiita ndezvekuti each and every night taiti kana tapedza kuita crusade taibva tazoenda kunorara pane imwe hotel yainge isiri kure nevillage iyoyo. So pane umwe musi mushure mekunge tapedza kuita crusade tadzokera zvedu kuhotel, then iye akabva azoti to the rest of the team, imimi chiendai munorara, then uyu ndoda kusara ndichimbotaura naye. Akabva ati kwandiri iwewe chimbogara pasi nekuti ndine business randoda kuti ndinge ndichizodiscussa newe. Ndipo paakabva azondiudza kuti vanhu vaya vekuAmerica vainge vachida kumupa sponsorship vainge vati nguva yake yainge yava kuda kukwana, then vobva vamukata off from the program. Saka zvainge zviri kwaari kuti akasike kuwana partner. And later on mukoma mushure mekunge ndabvuma ndakabva ndazofind out kuti iye vanhu ava vacho vainge vamupa iwo mukana wacho wekuti ange achijoina club yavo ndevaya vanhu vanonzi hanzi mafree mason, ende vainge vakamupa condition yekuti aifanira kuti ange achitsvaka mukadzi mukuru kwaari uyo waanozoroora, ndiko kuti vakwanise kumupinzawo muprogram imomo. Ende dzimwe mhiko dzaainge akatemererwa ndedzekuti kunyange akazoroora mukadzi uyu anenge ari mukuru kwaari, iye aisafanira kuti ange achizomubata mukadzi iye kusvika murufu. Zvainge zvingori zviya zvekuti kungoroorana chete, zvekungochata zvekuti munenge mungori nemarriage certificate.
asi munenge musitombori mukadzi nemurume zvachose. So mukoma nekufamba kwenguva ndakabva ndazongobvuma nekuti already ndainge ndatova musituation iyoyo. Saka ndakambotanga ndicharamba mukoma nacho ndikati tariraone kuti ndiri mukurusa kwauri, zvino vanhu vachazoti kudii nekuti iwewe uri mwana mudiki kwandiri ende tariraone kuti ndine vana kudhara. Iye akabva ati aiwa chingondibatsirawo, vana havatomborina kana basa, chingondibatsira. Ndipo pandakabva ndazobvuma, ndakati ndabvuma ndokubva tazoenda zvedu kunochata. Takachata kucourt under the condition yekuti kana iye awana masponsorship acho iwayo, at that time ndainge ndisingazivi kuti zvii zvaainge achifanira kuti ange achizosponsiwa nazvo. Ndikabva ndati tinobva tazonokanzelesa muchato wacho iwoyo kana wazodzoka kuAmerica. Little did I know kuti inini ndini ndainge ndakatokosha pacontract racho iroro, inini ndisipo ainge asingakwanise kuzoti ange achizoacceptewa muclub macho imomo. Ende ndaifanira kuti ndinge ndichizoendawo mushure mekunge ndaenda ndonoitiswawo mhiko kuti iye akwanisewo kuzojoiniswawo club yacho iyoyo. Paakatanga kuenda mukoma vakabva vazomujoinisa ari oga, then paakazodzoka iye akabva azoti taifanira kuti tinge tichizodzokera tose. Then paakadzoka akabva andipa mari ndokubva anditi hanzi ndakaudzwa kuti handikwanise kujoiniswa kana iwewe ndisina kukuroora pachivanhu pedu. Pachivanhu akabva azoti iwewe ndanzi handikwanise kuti ndinge ndichizojoiniswa muclub umu kana kuri kunzi handina kukuroora nemazvo, meaning kuti dzinza rekwedu nedzinza rekwavo zvaifanira kuti zvinge zvichizobatanidzwa kuitira kuti mumweya tinge tichizorecognizwa as husband and wife. Izvo zvatainge takaita zvecourt zvainge zvisina maturo because zvainge zvingori zvebepa. Paitodiwa kuti hama dzedu dzinge dzichizosangana dzichizobvumirana kuti vanhu ava vaviri ava vatova mukadzi nemurume, so that in the spirit zvekare tinokwanisa kuzoonekwa semukadzi nemurume. Takabva tazoita sekudaro mukoma, asi takati taenda kunoroora ndakanyara nekuti vanhu vaiti kana vakanditarisa vakatarisa kamukomana kacho kandainge ndauya nako. At that time ainge achiri munhu at that time ainge angori kamuslender, ainge asati againa weight se zvaazoita izvezvi. Saka aitoonekwa kutoti munhu uyu mwanana mudiki kwandiri. Anyway, takazoti tapedza, then ndipo pazvakabva zvazonzi taifanira kuti tinge tichizodzokera tose kuAmerica. Ndokubva tazodzokera kuya mukoma. Kujoiniswa kwacho kwaunotoitwa unofanira kuti unge uchizonyadziswa, imwe yavanoti humiliation, ndiyo initiation yacho yavakazoita kwaari iye uyo murume wangu. Then takaenda tikanogara pane imwe lodge iyi iri musango zvekuti hakuna umwe munhu lodge iyi iri musango zvekuti hakuna umwe munhu anotendedzwa kuti ange achizoswedera pedo nayo lodge iyoyo, ende iri munzvimbo yakanaka zvekuti vanhu vane mazimari avo vanongouya vachihave a nice time. Varungu vazhinji vaitouya vachitotamba golf. Saka iyo initiation yacho yavainge vachimuita ndeyekuti paiuya vamwe varume ava vainge vari veganda jena but vainge vari madhara chaivo. Vaiuya zvavo vobva vatanga kutamba mutambo wavo wegolf. Iye murume wangu aibva azonzi ange achikurura nhumbi dzake dzose kusara ari musvo asina kana chaanenge apfeka. Aizoti kana akurura asara ari musvo, then vaibva vazotanga kumushandisa zviya zvekuti iye ndiye anenge achivatakurira zvese zviya zvavanoshandisa, zvisimbi zviya zvavanoshandisa kutambisa golf. Ndiye ainge achizvitakura zvinhu izvozvo, but aizvitakura ari musvo. Ende zuva rekupedzisira apo pandakanzwa zvichinzi ndiro rainge riri zuva rekuti aifanira kuti ange achizojoiniswa, zvakaitika musi wacho iwoyo mukoma zvainge zvakaoma. Saka takabva tazotorwa ndokubva tazoendeswa mune imwe room. Takati tapinzwa murumu muya
pneumonia, hana yangu yakatanga kurova, because varume vose ava zvipfeko zvacho zvavainge vakapfeka zvipfeko zvainge zviri zvitema tema, ndaisakwanisa kana kutomboona kuti vanhu ava vambori vanani. Chakazotoita kuti ndinge ndichikwanisa kuona kuti uyu murungu, uyu munhu mutema, inhau yekuti vainge vaburitsa sikarudzi dzavo. Saka vachinoburitsa sikarudzi dzavo ndipo pandakakwanisa kutoona kutoti iyi sikarudzi iyi inoratidza kuti isikarudzi yemunhu mutema, iyi sikarudzi inoratidza kuti isikarudzi yemunhu yemurungu. Ndipo pandakabva ndazoziva zvose zvainge zvichiitika, ndakabva ndazoudzwa kuti painge pachida kuitwa imwe yavainge vachiti hanzi kutransfewa kweimwe yavainge vachiti energy, ende zvinhu izvi zvaifanira kuti zvinge zvichiitwa very fast sezvo ndainge ndichiri pakuchema murume wangu. Saka vakabva vati ivo vainge vachida kurara neni, mushure mekunge varara neni vainge vachida kuzorara nemurume wangu. Mukoma ndakabva ndanzwa ndichipindwa nechando nekutya mushure mekunge ndanzwa vanhu ava vachiti vainge vachida kurara neni vose, kana vapedza kurara neni vobva vazorara nemurume wangu. Ndakazvibvunza kuti how come vanhu vakawanda kudai, ko iye murume wangu vanogorara naye seiko, nekuti ivowo vanhurume. Mukoma vanhu vaya one by one vari 12 kudaro vakabva vazotanga kusangana neni pabonde vachirara neni, ende vanhu ava zvose zvavainge vachiita taitoita sekunge tiri kutoekta zvinhu zvakaitika mubhaibheri. Vari 12 kudaro vakaita sekunge vainge vari madisciples Jesu. Zvekare inini ndini ndainge ndichitwa sekunge ndainge ndiri Judas Iscariot who was later replaced, ende zvose zvavainge vachiita mukoma taitoita sekunge tainge tichiekta mafirimu emubhaibheri. Vanhu ava vakarara neni, vainge vakandigadzika pane rimwe dombo iro riri pakati perumu iyoyo. Inoratidza kuti rumu iyi yakasovakwa kudharadhara, saka vainge vakandiradzika pamusoro pedombo iri. Dombo iri rainge rakaita sekunge maaltars aishandiswa kudhara panguva iya yeold covenant. Vanhu ava vakati vapedza kurara neni, then iye murume wangu akabva azokwidzwa pamusoro pealtar iya, akabva anzi aifanira kuti ange achizopfugama. Mushure mekunge apfugama, then one by one vakabva vazotanga kurara naye, ende vaimurara naye vose vari vanhurume. Vapedza kudaro mukoma ivo vakabva vazongotisiya, vakabva vati hataifanira kuti tinge tichizobuda muzirumu iroro rainge rakaita kunge cathedral. Then takabva tazorara mukoma zvakaoma kudaro, ende throughout the night ndaingonzwa murume wangu achigomera achirakidza kuti ainge achirwadziwa nezvose izvo zvavainge vamuita. Kurara naye one by one vari 12 kudaro vachirara naye nekuya uko kunzvimbo isiri natural. Then zvadaro mukoma Nashi inini ndakamubvunza kuti ainge ari okay here, then iye akabva ati hanzi painge paine zvinhu izvo zvainge zvichipinda munyama make, zvinhu zvainge zvichimunanaira. Akabva ati everything is right, nekuti zvinotorakidza kuti painge paine simba rainge raburitswa mandiri, rainge richipinzwa maari kuti akwanise kutanga basa. Inini nemurume wangu takabva tazodzokera zvedu kunyika kwedu, tikabva tazotanga chechi yedu ikatosimukira. Chechi yedu yakasimukira very fast zvekuti ivo vakabva vazotomuudza kuti aifanira kuti ange achimbozorora zvishoma, nekuti kana ikaramba ichiita mukurumbira sezvaainge achida kuti inge ichiita, because aiti all over Africa ndikuda kuti ndinge ndichizovhura mabranches angu. Vakabva vamuti relax, nekuti kana ukagara wadaro unokwanisa kuzotiunzira unnecessary attention. Saka vakabva vamupa an order yekuti aifanira kuti ange achizodzikisa namba yemabranches ake. Apa tainge tiri vanhu vainge vaine 1000 evanhu. Kana iri semari, mari murume wangu anopiwa, kana achiparidza haaparidziri mari, but iye pane zvimwe zvinhu zvaanovapa ivo vanhu ava zvandisingazivi, because iye akanditi haatendedzwi kuti ange achiya neni mamwe masecrets avanoita kana vari kune imwe nzvimbo yavanoti the temple. Ikoko vanhukadzi havatendedzwe kuti vange vachipinda mutemple imomo. Right now zita rake ndinokwanisa kurimenshena, asi chandinotya ndechekuti inini zvandakura kudai so handisisina basa, asi vana vangu ndinotozviziva kuti vane mamwe avanoti mahandlers awo anokuteverera kweupenyu hwako hwose. Saka kana ndikagara ndataura zita rake ndinenge ndaigochera
pamoto. Inini hangu handisisina kana basa nekuti ndatokwegura ndakura, rufu rwaswedera pedo neni, but vana vangu vanoenda kuzvikoro zvepamusoro-soro, vana vangu vanoenda kuma universities epamusoro-soro, but vana vangu vanenge vachingotevererwa mumashure mavo. Kunyange iye murume wangu haaiti zvaanoda paanodira nekuti ane iwawo avanoti mahandlers. Inini naye hatina kumbogara takarara tose. Pamakore ose awa atagara tose hatitotendedzwi kuti tinge tichiita zvinoita murume nemukadzi. Iye vakamuti kana ava kuda bonde, ivo ndivo vanobva vazomupa munhurume uyo waanofanira kuti ange achizosangana naye pabonde, nekuti ndidzo mhiko dzacho idzodzo dzavakamutemerera. Vidare ndo message iyo yandakafuwatirwa ichibva ku African Confessions as an email address. Saka ndiyo yanga iri narration yacho kubva kuchirungu ichiuya kuchishona. Pakaipa hanzi takapinzwa mune imwe room ndokubva tazoradzikwa pamusoro perimwe rainge rakaita zidombo, so ndokubva inini ndikabva ndazofumanikidzwa kuti ndinge ndichirara nevarume 12. Varume ava vainge vakakavha zviso zvavo, vapedza kurara neni vakarara nemurume wangu, iye akapfugamiswa pamusoro peauta. Akomanaka zvakangoma hazvo veduwe.